zvakaiona nini aizopa aita ataura zvaataura mweya uya wawanekekina wazopedza vanhu tachizogara sefamily ochizonzi iwe wasekuru wauya wachiti zvakati ndoda kudzoka kumashoko ataura natete wangu anozoita kuti isusu nedzimwe dzenguva tisazoti ichokwadi here ichi kana kuti manyepo. Munhu anopoterwa anoudzwa zvanga zvichitaurwa nemweya wanga uchiuya kuseri kwake. Saka ini ndinonzwa kuti inini vanhu vanondishora kusukurirwa kwandinoita handitika ini totarisira kuti kana ari munhu anopoterwa kana wakashorwa ari kushorwa handiwo bayiwa ari kushorwa mweya uri kuuya kwavari ndozvatinotarisira. Handitarisiri kuti wanozobatikana kana kuva nechigumbu chekuti mweya wangu kuya kwandiri shamwari munhu wenyama kana maimbomufarira kare muchiita zvokutete muchiita sei time inozonge yamweya iwowo anoona kuti zvamaenda muri padhuze neni hamusisiriba ngekuti mweya wakasvika pandiri yoyo vanhu havachatondidi ato matoshora munhu anozvinzwa pain pachezvaende zvinhu zviviri mweya homwe inonzi homwe handiti nemweya unoya pai homwe haasi munhu here handiti munhu haaobserve here zvinoitika kwaari haaobserve here zvinoitika kwaari. Saka zvinhu zviri izvozvo zviziye kuti homwe kune homwe. Ndosaka uchizozwa kuti tomboenda kubhaibheri ramanoda stereki imimi Niniva. Ndiani akaenda kuNiniva? Jona. Agarwa nemweya akanzenda kuNiniva. Akaramba kuenda kuNiniva sehomwe. Asi akazozviona ari muNiniva. Handiti. So zvinhu zviri izvozvo ndodambudziko ramina zvokuti munosanganisa zvinhu. Paabudirwa nemweya motofunga kuti aiwa ndinhinge abudirwa nechi homwe iyi ndinoiziva nditete wangu chaiyo. Saka wakazotaura izvi sei? Handiti. Ndorazotaurwa manje rakubudziko kuti aiwa ndopamwe maakuzoti imimi aiwa ngeye aine mudzimu uyu ndisina. Ndopamaakuenda vamwe mumba menyu maakundorombera kuti mudzimu uyu usaite mudzimu nereka iite mbereka. Handiti. Nekuti mamurombera so zati hapachanziki kuti mudzimu here kuromba here yambereka ndo zvinonzi mbereka. Handiti. Zvese izvozvo zviri pazviitika neNhau yokuti iwewe sewewe hauna chitendero chekuti tete wako wane mudzimu. Nekuti unowaona wari pahomwe hauchawapatsanuri zvavo kana dei wari pahomwe pamwe ihure pamwe anoba handisi urawa ndo zvavanoita bandiri kutaura muenzaniso pamwe anonyepa pamwe anodii iwo ndo zvakabata pai pahomwe but hausi kuziva kuti awo wakatakudzwa mweya hauchavatonderi kana wabva pamweya. Right. Chinonetsa ndechekuti pane imwe mudzimu inogona kuti inonzi kuti yabuda yotaura zvemakuhwa zvezvitotorwa nevanhu vapenyu otoona mudzimu yakutaura. Saka zvinotoisa kuti vanhu ndokuti yambe imbereka ino vanhu vanondorombera manje inobuda yambereka hauchachi but zvinoda kuti zviswatudze kuti mudzimu wacho oite chi straight. Munhu anondorombera futi kuti dai ndacheka anga achipinda kuti dai ndabva ndanyatsochiona vakutodi inopedzera yaambereka. Handiti. Inoda kuti igadzirwe. Machibika doro wonyatsobuda mbereka dzogezwa nevanogeza. Zvinogezwa izvo. Yobva osara wamudzimu chaiwo chaiwo.
Imi moto pango bisa ngemari pane padiki patirikuona pasaririra patingada kuti tinzwisisane tese semhuri ndepekuti pamapatsanura nyaya dzepabanya nedzemabira emumusha wadzimu ava vatiinawo mazuva ano ivo vacho varipo vanobuda vanana tete ava nyaya dzavo dzinenge dzichiteedza tsika yaiitwa nasekuru vachipoterwa nemweya waChaminuka, asi kwete kuti ivo ndo vana Chaminuka wacho wanyai wakazotumwa kuti watidzidzise mafambisiro etsika dzemararamiro echiwaka. Saka ndo pane zvimwe zviri kuramba nedzimwe mhuri, ndo saka maona tazosvika panapa panasuku. Right, iyo tabeka tati takunza chiremba then odi mukabika mese doro renyu rekuti mudzimu ubude mumusha menyu, noti mudzimu waChaminuka, asi wedzinza renyu handi unobuda wokurongerai matare edzinza renyu. Handi musasanganise zvinhu zviri zvaChaminuka zvazviri zvasekuru wenyu zvavakataura kuti aiwa izvi ndezvahamungazvigoni izvi, nekuti waitozviziva kuti raChaminuka harisiri dare remhuri imwe cheiyo renyika nderenyika. Right. Okay, ora tikatibopowa na mama mbota. Taura yenyu wakagara. Ndinoona kuti ndo dambudziko ratinaro isusu. Tiri kusanganisa zvinhu zviri kuti Chaminuka mweya waChaminuka hakuna rubudo nemweya waChaminuka. Kana isusu wacho tinopoterwa tipoterwa nemweya wedzinza wasoko. Nawe ndichidzokera mbotaura namambo kuti musha medu makabatwa sei, makabatwa. Itsomedzana dzaChaminuka. Iwana nehomba wanobuda patiri ndo wairidzira mbira Chaminuka muchitumisa. Saka apa wana baba handizivi kuti nyaya iyi vanoiziva, asi nawe kuti vane kuda kumboti shungurudzawo zveduwe senge inini. I think idare rekuti chiremba kana auya oriswatanudza dare iroro remudzimu wenyu kuti vana baba hapana anoda kuti mudzimu ubude kunewe munosamda aunodai wanga wabuda chii muraini mangu ende zvinoromberwa kuti izvozvo. Pazolema ndingati inoimba inoremekedzwa kwazvo, saka zvairi imba ine zvimwe zvaakutaurwa ndizvemakuhwa ine zvimbodzwa vana baba takanyarara hedu hatina mapinduro. Tauya kuno kuti zienzanizvo edai makuhwa achimbomira tombosiya tochibatanidzwa pamwe chete tiite chinhu kuti one chinhu chakanaka pane kutonga makuhwa. Ndizvo makuhwa zvakawanda zvaakutaurwa pano. Apa mambo vanhu vanobva tapindurana kuti zvese tadii, nekuti vakadzokera vaine makuhwa eyayo hapana zvamaita futi ipapo. Saka ndepejeke zvaziva ndatora time nemi nekuti ndakaoti idare guru mabva kuna chiremba akutaurirai inda kuchikupatsanurai matare manje semunhu wenyama, ndakukupatsanurai matare nezvataurwa nachiremba kuti izvo A, B, C, D zvakamira zvakati nekuti ndo basa rangu iro. Handi kuita kuti kama kubva munoenda mese makagutsikana, anozenga acharudziro hake vanhu zvagara zviri munhu wenyama. Handi kana Judhasi akatengesa vanhu asi achifamba naJesu zuva usiku nesikati, saka izvo zvagara zviripo. Saka taura ndizvo wakaronga simudzari mubvunzo wangu nyaya ndida kuti nditaure pamusoro mangu yangotsivirwayo natete mataura waita kuti midzimu inouya mumusha haisi nedzinza redu medu chaimu hamuna midzimu inobuda. Pane zvakaitika kumashure zvino ava wakauya pakaita transition pakafa sekuru pakaita anonzi Sarapawana, asi Sarapawana uyu sekunzwa kwandakaita akatobatsirawo vamwe vari muno, asi vamwe vacho havachatotenderi kuti aive munhu aitobatsira kusvika toita Sarapawana iye ndiye akazobvisa vanhu mudzimba kuti mabira aitwa mudzimba. Zvikanzi nhasi uno mauchikwanisa kundotambira mubanyi unowa maane irishonga kuti nhasi kuti sei makaenda sekuru wakati hamuchaita.
mhepo ndo yakatotakura vanhu waitoitira kuti imba inge nechinhamo iri panext time pane yakatsva asi chechiri chinhamo akati ndiri kunzwa mbira dzichirira kubva ipapo ndipo pakatanga kupinda vanhu mubaya zvino dzimwe mhuri dzakuti kwete hazvikwanisike kuita zvino pane kupokana zvakuita kuti nhasi tichaziva kuti totora ripi awakuti iri awakuti iri ndakupatsanuraika handiti kuti banya ishiraini zvairi ishiraini anodawo kuenda kundonamatira kwaanongoenda achinonamatira ikoko achidii achidzokera nekui nekuti chaminuka ineNhau mudzimu weZimbabwe yese semaexamples andakakupa nzvimbo dzese dzakabuda vanhu vakuru vakadaro nzvimbo dzese idzodzo dzinotodi dzinochengetedzwa uye dzichinamatirwa handi nekuti vanhu vanonge tinotobhirivha kana ndo zvatinobhirivha isu vanhu vatema kuti paro pakadaro paro panotoyera unoropafadzwa kana kumbira masimba unopuhwa handiti saka imimi semhuri munotora leading role kupachengetedza sezvandataura dzimwe mhuri dzese idzo dzinotora maleading role kudii kuchengetedza nzvimbo dzandataura idzi imimi munochienda mudzimba dzenyu mondoita chii asi muri mudzimba dzenyu hamungati munoda kuti muite dira ramunoda kuita moti kutsvaga imwe nzvimbo munongodzoka moitira henyu ipopo pashiraini penyu handiti riri remhuri zvamunemadi mafunga asi tari ngarindobatwe nemhuri hadzo dziri kumusha handiti saka ndinotaura kuti ino ndajekesa kuti dai mundowake musapise nzvimbo dzakadaro hadzidiwi kubeka moto handiti nzvimbo idzodzo kutopisira munenge matopisa basa remadzitateguru enyu right ngatichiende tichindovhare ekupedzisira zvanzi chiremba toda mombe 5 kuti ndiuye ndipedze basa iri zvinhu zviri kunyenedza zvamenyu ndichifambe munoti chii sekuona pandaizviita semhuri dzenyu mutombo wapiwa nachiremba ndona ngu vakaremera mbuzi maramira atokuita munyika medu muno zvakaoma zvakarema akutochema kwamuri mambo hatinai zvakadii hatina kwatinapo ndizvozvo too much toda dare rinoenda richindopera chiremba achienda achindoita basa nemutombo uriyo right munobvisa mombe 2 kuna chiremba imwe kuna mambo dzoita 3 basa iroro roitwa munoda kuti riitwe rini musore mambo ndinofunga pamwe kunzwisa ndioonekwa tinetsei kunzwa ini ndandanzwa sezvanzi achiremba nemunhu achazobatwa chiremba kana vachinge wauya kuzogadzira mumusha uku munhu iye achazobatwa chiremba haasimuki ndikutaure vana chiremba gozi ndagara navo havatauri kuti ndoyakuita basa ikoko achazobatwa nekuti vanotaura kuti ndibhadharei kana paine azobatwa munhu iyo munomuunza kudare modzorerwa zvinhu zvenyu vana chiremba vanosimuka wabhadharwa ndo zvandinoziya inini ndafamba navo vanosimuka wabhadharwa even kana wasina kubhadharwa vanondoti wasvikapo wotanga kupuwa zvinhu zvavo wochitanga pakuita basa wosimuka
kana paine anenge abatwa ipapo, imimi wemhuri munochizosimuka muta kuti aiwa ranga riri dare ranhingi, otouya futi kudare, topedza ipapo. Saka ndinoti iwe uri kunyepa nekuti ndaseenza nana chiremba hawatauri izvozvo kuti ndouya ndonobata ndozobhadhara. Izvo hawatauri izvozvo, ende hapana pazvaerengwa namabharani wangu. Saka iro ngatirisiye iro, harisi rediba, nekuti ndinoshanda nawo ana chiremba. Munotoreza mari, mareza mari, woita basa, waita basa, zviro zvodi zvojeka. Pamusoro mama, ndanangosimudzira kuti kana iri mari panganganzwe semari 350 pamombe, which is 1050. Then panozodai mapurisa futi 100 yemapurisa, 100 yemapurisa, kuita kuti basa iri mapurisa anenge achinyora achiteka kuita kuti kana chirembo adatuma asakaita basa rakanaka rinopera, mapurisa anouya achindibriefa kuti basa harina kuitwa zvakanaka, mariyo hatimupi, tinotsvaga umwe chiremba anoita kuti basa renyu rifambe zvakanaka. Saka mapurisa anondopuwa 100 ipapo. Then I think ndepapi penyu peyo okay, anenge achitoda peturu yake ipapo about $50 handiti sendibidi Kaende pazuva. Wapo kura zvakati. Mira mvura kura. Tinoda kupindisa panyaya yepemende yamatora. Saka tinokwanisa kuti kana ine dzinotsika munodza dziri nazo. Kana unge uine mari unodza yamataura. Saka munhu anochiona zvaainazvo. Sari kunoda kubhadhara chiri keshe here nekuwanda kwenyu motaura kuti right pamuri munhu abvise 20 kana 50 nemunhu wakawanda mhuri yenyu vamuunganidza nouya nayo mobhadhara pano chiremba ndomupa odha wosimuka woenda unoita basa. Toti paimba then imimi imba munoziva baba wanyu nechi yenyu handiti saka ringati aiti 1000 1003 1200 1300 pane 100 yavo Ane 150 pane hale mapurisa ne 50 1.3 divide by 5 imba imwe yongondoreza newana wayo akabereka wakawanda zvinomuitira kunorwadza muto akabereka washoma 260 right. It means imba wana baba muri 5 260 right. Mweunza rini next week Friday Pamusori changabe. Awanda na baba wapi ni vamwe. Kana saka wani dzimba wangani wana baba matuti dzimba ndoza turubvunza wangani taura imimi taura aiwa wana baba taura dzimba kaneba dzimba dziri dzese mazuva ndakainotaura wani mwataura mwimba leo dzisiriwo dzimba dzacho dziripo here panapa dziripo dziri represented here panapa dzese 9 dzese dziri 9 anapo mumasipo one chete but anondotaurirwa anotoda saka divided by 9 ndiani mazita acho dzimba dzacho chibva apa 145 by 945 inenge yachi divide by 9 1.3 handiti divide by 9
inoita 144 ine mazera 145 tongoti 145 Inde kutanga ndiani? James Mjuru. James. James Sekio Mjuru. Seke. Sekiwa. Gam Mjuru. Ani? Gam. Gam. John. John. Aha. Kumbon. Yo, alipapa kumbo. Aha. Alois. Aha. Namudzimu. Aha. Agasti. Fungai. Takwa Raymond. Maripa murima 145 manja imwe samoza muswe Friday next week anditi dare roitwa muswe Saturday anditi Tachikumbiwa nguwa yacho yenye aminofuma. Moja na sina Okay. Taita munhu yakati wadi yanatso anaiko pana pane zvakatochema. Pamwe tikati after my election. Okay. Funga munhu zvinoti basa. Rini Jesus wara. Funga September kamera September. Boza kuna chinhu chakanaka kuti mwese mubve mane date. Uri kuti muzofambisana madate imo mukati menyu. September. Andingosvika hii weekend. Musi wa 9. First week ya September. Musi wa 9. Right, ndaisa tikangeleke musi wa 9. Vapa manzenda musi wa 9 mudi. Right. Saka imi munonza mari musi wa 8 pano padare. Mutuma mari dzenyu nemunhu 1 ouya obhadhara 9 ini ndo authorize zviremba ouya kuimbakwenyu. Right. Wazukuru muri wazukuru wedu imimi. Mabora sekuru kutoda.